Petheme scripture inonzi naDavid, for thy word is a lamp unto my feet. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu zvekuti sometimes munhu unogona kufungidzira kuti maybe kunyika vanoshandisa izwi rekuti lucky, but according to the scriptures in the kingdom of God hakuna chinhu chinonzi lucky. Kukingdom yaMwari kune chinhu chinonzi nyasha kana kuti grace. Ndine three characters dzevanhu dzandabata pano. Number one ndiRuth. Ruth 2 verse 3 Bible rinoti so it happened kuti paakaenda kundotsvaga basa muminda kuti ashande, it so happened that she bumped or she found herself in the field of Boaz. Haasi kufamba achibvunza kuti munda ndewani, munda ndewani. She was not aware nezvemunda waBoaz, but it so happened paakabva kumba aine blessing yaamwene vake yaNaomi. It so happened that she found herself in the field of Boaz. Tikatarisa mukadzi unonzi Rachel, Genesis 24 verse 15. Genesis 24 verse 15. Rachel akava iye mukadzi waIsaac. Rachel. It so happened kuti Eliaza ari patsime achimirira aita a vow kuti achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ngaave iye mukadzi waIsaac. So it so happened kuti ari mukati mekumeditata akagara patsime, Rebecca ndokubva auya. So Rebecca wakauya paright time. Mwari vakaronda tsoka dzake akaenda paari kudiwa, paari kutsvagwa, pane chekuita newanano nefuture nedestiny yake. Akaenda paright time, paright place, pane blessing kana kuti pane turn around yeupenyu hwake. So Rachel, Rebecca and Ruth vane one thing in common. Mwari wakaronda tsoka dzavo. So for reading purposes, I'll give you the scriptures. Incident yaRuth iri mubhuku raRuth chapter 2 verse 3. Ruth chapter 2 verse 3. Incident yaRebecca iri pana Genesis 29 verse 9. Incident yaRachel iri pana Genesis 24 verse 15. Vakadzi vese vari vatata wanano dzavo dzine chekuita naMwari wakaronda kati wakatungamirira pavaifamba kuti havana kungoenda haisi coincidence. Mushoko raMwari hamuna coincidence. Mushoko raMwari mune kurondwa kwetsoka dzemunhu nenyasha kana kuti kutungamirirwa nekuvhenekerwa naMwari kuti uende paright place paright time pane blessing ine turn around for your life. Mukatarisa murume unonzi Moses aenda kuMidian, wakasvikogara pane rimwe tsime pakauya vanasikana vaJetro vachichera mvura, and it so happened kuti pakauya mamwe mashepherds achida kudzivisa vasikana vochera mvura, Moses akavabatsira. Vaenda kumba baba vakavabvunza zvaitika vakatsanangura kuti there is a guy atibatsira kutsime uku, zvikanzi endai munomutora. The rest of the story ndo pakatangira relationship yaMoses, ndo pakabuilda marriage yake kuti azopiwa Zipora naJetro. Akaenda patsime zvikaitika zvakaitika ipapo zvaikonekta upenyu hwake, one kumarriage, two kucalling, nokuti paakaroora Zipora sorry, iye aakushanda kufudza makwai kwaatezvara vake Jetro, ndo paakanosvika paincident yeburning bush. So hakuna chinonzi luck in the things of the kingdom. Kune chinonzi nyasha, grace, Favor yaMwari ikafamba newe unoenda pane ropafadzo yako. Vekunyika vanoti shandisa izwi rekuti kunyumwa kuti ah, ndaida kupinda mubhazi iri handina kuzopinda mhene changu nditi usapinde ozonga kuti bhazi iroro pane zvaitika kwariri ndatosvika pakombi ndichitonzi usapinde yazara ndikamboda kuita nharo because ndanononoka but vandisiya waakumberi kozonzwa nyaya a bad report concerning pawaida kombi yawaida kupinda mairi munhu mulifetime yako ukatarisa kumashure une maincidents akaita seiwayo ekuti pane chinhu chawaida kuita ukaregedza ukatozoona kuti chinhu ichi chisina kunaka for your life but chakaita kuti uregedze wakangonzwa sekunge ndiwo uri kuzvifunga there is a level yekutaura kwamwari kwekuti vanotaura through your mind there is a level yekutaura kwamwari yavanotaura through your spirit there is a level yekutaura kwamwari yavanotaura through situations maybe i need to read down as well because iwill be learning as well pane level yekutaura kwamwari yekuti god speaks through your mind unoita nge ndiwe uri kuzvifunga there is a level yekutaura kwamwari god speaks through your spirit unonzwa an inward conviction mumwoyo mako there is a level yekutaura kwamwari god speaks through a situation Mwari vari kutoona kuti ndataura newe in the spirit, hausi spiritually alert or mature to catch the revelation. Mwari voona kuti ndataura newe through your mind and you are doubting zvinhu zvacho zvauya mind mako but you are doubting, uri kuti hapamwe hazvibuda hazviite. There is another level yekutaura kwaMwari, he speaks through a situation. Varume vaifamba naJona, they were not mature to capture the revelation in the spirit. They were not mature to get it even through their mind. So God had to use a situation yekuvhuvhuta kwemhepo. So kune masituations anorepresenta the voice of God. Ekuti masituations iwayo aitika unotozoona kuti aitika for my better or for my good. Pane paunoresistwa, let's take the scripture of the birth of Jesus, kuti Mary ari kutsvaka pekuberekera mwana obva anzi aiwa panapa hazviiti, marooms azara. Prophetically Mwari vane security yavanoda kuisa pamwana, but Mary watadza kuzvinzwa in the spirit, atadza kuzvinzwa in the mind. So Mwari vari kushandisa a situation kuti vanhu vazhinji vakabva vazadza manzvimbo dzese vakashayiwa a room. Why? Because later, Matthew chapter 2, Herod wakauya achiuraya vana vane 2 years and below. Kuda kuti security yaJesu yemwana akatakurwa naMaria yakacreatwa nesituation. Mwari mulife yaMaria waiyanyotaura nemasituations. She was too slow to catch the revelation in the spirit. Ukatarisa the book of Luke chapter 2, the book of Luke chapter 2 unoona kuti zvanzi mambo Augustus ndiye akaisa a decree kuti munhu wese ngaaende kumusha kwake andoverengwa the first time pakaitwa census. So Mary ndokubva atevera Joseph nekuti Joseph waiwa wemba yekwa David. So Mary paari kutevera Joseph havana kuenda kuBethlehem by choice, vakaenda nekuti kuna mambo aisa a decree, ipressure. So a non-believer sometimes can be used by God to speak to a believer or to help a believer who is failing to understand what God is saying. I also give a scripture. Murume anonzi Gideon. Mwari vanoti kuna Gideon, kana uchitya iwewe, chitora muranda wako Pura, muende kukembe yevaMidiana. That's Gideon chapter 7. The book of Gideon. Judges 7. Tora muranda wako Pura muende kukembi yemaMidhiana unonzwa kuti varume ava vari kutidii. Zvani takasvika ikoko tikanzwa varume vachitaura chiroto. Ndarota chingwa chichiputsa chingwa chebhari chichiputsa misasa. Saka nemuwake hakuna mumwe munondo waGideon. And the Bible robva rati, that's Judges 7. And Gideon worshipped God. He believed God. Kureva kuti Mwari vakashandisa kutaura kwemuvengi kuti Gideon agone kunyatsoziva kuti Mwari vanaye. So there are times yekuti people vaunoziva kuti havakufarire pane pavanotanga kutaura favor iri pauri, pane pavanotanga kutaura zvakanaka zviri pauri, pane pavanotaura zvimwe zvaunonzwa kuti ah, vanhu ava vari kuona Mwari pandiri but inini wacho ndiri kugona kutadza kuona mwari aripo unonzwa munhu achiti ah but mwari ane nyasha neupenyu wako ah but wakaitirwa favor ah but mwari vari kukurangarira there are times yekuti iwe wacho you are failing to see what god is doing in your life but your enemies knows much about it why because vane zvavaitombozama kuita against your life vakakundikana but mwari vakazviita behind the scenes to an extent yekuti unogona kusaziva kuti une enemy nekuda kwekuti mwari wako ari kukutungamirira neprotection yekuti unogona kutadza kuzviona you remember the incident yabalam and balak kuti Balaki unotosheedza Balaam kuti uya unditukire vanhu. The people of Israel were not aware kuti kune zviri kuitwa kuti mumwe munhu atituke. But God turned the case into a blessing and Israel was not aware. But nyaya yangu mangwanani anhasi ndeyekuti Mwari ngaatiwanirewo nyasha. Tiregere kuenda kunogara mumeeting kufambira nyaya dzinorwa nekuataka upenyu hwedu. Une kwawakaenda, une vanhu vawakasangana navo vaunodemba nhasi kuti sei ndakaonana nevanhu ava, nokuti vakaunza a challenge, vakaunza dambudziko muupenyu hwako mushure mekunge waonana navo kana kuti wasangana navo. Kune vanhu vekuti ukaonana navo ukasangana navo unonyatsoona kuti zvina Mwari mukati nokuti vanenge vauya for the positive of a good blessing in your life. Saka pazvinotangira manje, usati wabuda mumba, usati waenda kwauri kuenda, munamato wako ndewekuti Mwari tungamirirayiwo tsoka dzangu. SaDavid unoti, for thy word Lord is a lamp unto my feet. Hazvingoitika Zvakuda kuti uise declaration. Zvakuda kuti utungamidze shoko rekuti Mwari tungamirirai tsoka dzangu. Ndiregere kuenda panondiparadza. Ndiregere kuenda munzvimbo dzinorwa nefamily, necareer, neministry. Ndiregere kuenda panzvimbo panokurukurwa zvakaipa zvisinei neumambo hwenyu. Guide me, O Lord. Protect me, O Lord. Lead me, O Lord. Nditungamirireiwo Mwari. Ndikasazvinzwa mupfungwa dzangu, ndikasazvipika in my spirit. May your situation speak for me. May you create a situation that will speak to me and guide me and help me. Ruth wakaerekana ari mumunda maBoazi maiva newanano yake nebreakthrough yeupenyu hwake. Rebecca Wakerekana wasvika kutsime kune murume ane chekuita nemarriage nefuture yake. The same with Rachel. Zvimwe chete naMoses wakasvikogara patsime kuMidian ndopakazova nebreakthrough yeupenyu hwake. Dai Mwari vatitungamirirawo taregera kungofamba asi kuti Mweya Mutsvene atitungamirira pamafambiro. Tiende pane chekuita neupenyu hwedu, tiende pane chekuita nefavor, tiende pane chekuita nebreakthrough. Tiregere kungofamba. Wakaipa aregere kutirwisa kuti tingoerekana tasvika mune kuparadzwa nekurwiswa kwedu asi kuti mweya mutsvene vatiprotecte tsoka dzinoda kurondwa. Tsoka dzinoda kutungamirirwa naMweya Mutsvene. For thy word, Lord, is a lamp unto my feet. May the good Lord bless you, people. May the good Lord protect you. May the light of his word, chiedza cheshoko raMwari, chivhenekere patsoka dzenyu. Nanga pane chekuita newanano yako, nanga pane chekuita nemari yako, nanga pane chekuita nevictory muupenyu hwako. Tsoka dzako ngadzitungamirirwe naMweya Mutsvene, uende pane chekuita nekubudirira kwako. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you.